Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu, Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Crocodile. Gogogoi pane vanhu here panapa? Menyai. Ah, ah, ah. Bho here madzimomusi. Asi maakubhema kani ndokuti ikoko. A, hanti wakati imba yangu inoita kunge orange here? Saka munhu akanoka ndoti menyai. Ah. Manje toramba tichinetsana here nenhau dzakudhara nhai madzimomusi? Bho here? Inga takaita wani reconciliation wani. Inonzi reconciliation. Wakaita wega sha. Kwete neni. Imi mana CK tokuziyai. You never change. Kuregerera iwewe it's a waste of time sha. Ukudei pano. Ah, bho here? Hamusirimi maiti munhu anoregererwa ka77 musati mamuvenga futi. Sha, once bitten twice shy. Iwe neni hatife takalinga. Ende hazvife zvakachinja. Gara pasi umirire hama yako enda unotenga airtime. Anodzoka mai manje. Rugare ngaruve nemi amai mupostori. Ngaruve nemi baba Makarwe. E mudhara kuroko, wagwani bho here mudhara? Haa hevhi wechidiki sei January. Haa mahwani mudhara wangu. Kudai nekudai nekudai haa kufudza mupada mudhara. Waiziya. Haa, igore renyuchi amana ndabvuma manje. Kuona chikomberana garwe muchitaura full sentence musina kana kupikisana. Haa, ndabvuma hangu. Haa inini zvamanje manje ka. Kana mukatovhunza madhamu vangu ava vanotokuudzai kuti ndikurova masoba senzi zvegore rese maibata. Handisi kutombobata kana guka makafele. Haa, I'm happy for you mafana. Neme mupostori. Chingoti tagara panapa asi hapana kana kapoto kari kubhoira. Bho here? Ah, ah, mukuru. Munenge muchativharisira manaisi. Pamwe patowodwa gango padombo apo. Pamwe richatouya nengoro yemajega. Ah, but guys ka kukura hakutani. Hakasi kare katabva kuchikoro. Timanje manje ka baba patatitiza maticha murodhu. Haa, ilaifi baba, tiri kukwangwaya, tiri kukanga waya, tichidhileya dhileya hedu takamirira kushaya. Ehezve, ratoo mboka iri. Mukatopinda mustudio motobuda nehit song maibata. Haa, never. Saka ndienda kunzani manje ipapo. Haa mazita hobho zvekuti kana kungoti Rasfire King CB Vibes. Rufaro kwamuri. Hey, mapostora, haikona kupusa nhaika. Musapuse zvekusvika pakuverengeswa bhaibheri. Areroya mapostori. Kuudzwa kuti he, munhu akakurova mbama usadzorera. Zvinoitawo here izvozvo nhai mapostori? Kana ndimiwo. Haa iyoyo haiite kana. Hazviite ende hazvitoite. Saka mukureva here kuti imimi munhu akanditorera mukadzi wangu wandakaroora ndobva ndamuti tora hako zvese nemombe dzacho tora. Bho here nhai mapostori? Kuzungaira chete mapostori. Toti munhu akubira foni yako mutauni, ye iwe wobva wamudeedza wotomuti oi torai futi nemari iyi nekadhi rekubhengi. Kuzungaira chete mapostori. Areroya. Haa, pamwe pacho tinopusisana nezvinhu zvisingaite mapostori. Unonzwa kuti munhu kana akutadzira muregerere ka77. Bho here amana? Murimi baba Makarwe shuwa chikombera ouya pamusika wenyu uyu. Otora Makarwe oti achauya nemari oregedza obva aroha hake kandigeti. Then ozodzoka futi achida mamwe. Monzi mupei kamwe ka76 futi musati mamunyima. Haa, kuzungaira chete mapostori. Areroya. Haa kana haiitei. Ei, kumadzimai uko. Handisi hangu kuda kukupai pressure, asi ndiri kungotiwo ka mukawanawo ka kataimu kadiki-diki kespare mutikwanirewo handiti ka. Nyaya yenyu yekuti munoda kurumbidza ini Sibinech kudarika murume wenyu wamunenge masiya kumba hakusi kufarisa here ikoko nhai madzimai? Mumba umo munenge muchinetsera murume kuti he titengerei mapureti, titengerei mapureti. Then motengerwa mapureti acho mochengetera kuti musi unenge wauya angave mufundisi kana kuti ini porofita or even n'anga dzenyu motora mapureti manyowani iwayo mopakurira mufundisi. Asi murume wenyu anenge achidyira muchipureti chakanamwa-namwa. Wiba kumupakurira mupureti nyowani. Kuzungaira chete. Nemiwo varume musanyanya kufarisa stereki ka. Nyaya dzenyu ndiri kudzifambira. In fact, ndatodzifambira ende purogiramu yenyu ndinayo. Zvamunoita zvinonyadzisa sometimes. Munodzimba ngoni mhani. Kuita basa rekugocha nyama yenguruve kwana Mereki uko, kana kugocha futsuro kwana Bhora uko. Asi mukadzi wako wakaroora achisara kumba achitenga maziso ehuku ekwababa Makarwe. Bho here uko? Itai mushe mhani mapostori imi. Rufaro kwamuri. Ndinofamba nemo nemo, anenge atsikirwa madomasi ake handine mhaka nazvo ini. Munosara muchidyara mamwe, kana kuti munodiridzira osara achifundira futi nhaika. Saka ndiri kuti varume, usafa wakaita pikerere nemukadzi. Mukadzi mudziyo wakakosha asi usina kusimba, ndicho chinhu chekutanga ichocho. Iwewo murume wakapiwa 200 words dzekutaura on daily average, right? Mukadzi akapiwa 2000 words dzekutaura pazuva. Saka iwewo unoda kuita competition netype yemunhu akadaro here iyeyo? Obvious mukoma wangu, haufi wakaihwina hondo iyoyo. Uyu munhu uyu anonzi mukadzi, varume, haafi akapererwa nemashoko ekutaura. Saka kupopota kuya anenge achida kutozama kubata target yake pazuva. Paye paunozoona ave kuti haa, handichada nemashoko angu, anenge atobata target yake. Saka zvimwe zvacho varume unongobvumawo so kuti zvikudarike nhaika. Rufaro kwamuri mapostori. Ndiyo yatinoti foundation yechinamato. Wakabata zvinhu zvese izvi, kana pakunamata kwako unogara uri mulaini nhaika. Varume, munapota muchingwara, handitika? Musapuse, musaitiswe nezvimwe zvinhu zvakazungaira. So ukaona mukadzi wako wakaroora ina sisi vakuru kwaari, ziva kuti akatomudana nemurume wasisi wacho. Handidi kupikiswa ini. Ana bakuru ndo vanokutangirai maibata vachiti he, kamukanya nemabhonzo, he, what what. Hey, my brother, my advice to you ndeyekuti bamukuru vako ivo vakaroora sisi yemukadzi wako iyeyo haasi mukoma wako. Usapusiswe. Igore renyuchi rinori. Mukoke womuti handei kubhawa, tinoita hwaninga. Kana ari wedoro, wosvika ikoko murakasha stereki, wozongofuma uchimuti sorry mangwana acho. Areroya, that way unenge watsiwawo maibata ka. Chekuguma ka, ndoda kutaura panyaya yekuda zvinhu iyi uye kukambira nyaya dzisiri dzedu. Mapostori munonyura, munapota muchichenjera kakurasa chinhu chiri mumaoko nekuda kuombera. Uyezve munapota muchiziva kuti kupararana kweshinda kubatana kwejuzi. Ndatenda hangu mapostora, muve nenyasha, Mwari ngaave nemi. Baba Sabi, ndauyawo nenyaya yangu pano. Hey, amai, first thing ka, handinzi Sabini, asi kuti ndinonzi Sibhinechi, zvichireva ka kuti ngirozi yechiedza nhaika. Chechipiri, nhau yenyu ndatoiona kare pano. Mauya nedambudziko remurume wenyu asiri kuuya kumba mazuva ese. Paanouya haauye kana nesendi. Ndizvozvo chaizvo munhu washe, ihemeni iyoyo. Inzwai ka amai, ndine matanho maviri andapuhwa nedenga achaita ka kuti mubatsirikane pazvinhu zvenyu imi. Makaita sekudaro amai, ndaona murume wenyu akupai pay yake yese uye rudo muchaita kudhomoka narwo. Hai hai. Okay munhu waMwari, chero zvamataura ndoita, musatye zvenyu. Right, danho rekutanga amai, munoda cleansing. Tine gomo ratinofanira kunorara nhasi kuno tiri vaviri tichinamata, asi hamuudze munhu chero ani naani zvake kuti muri kunorarepi, kuti zvisafumuke. Mukaudza munhu chete, zvadhakwa. Chechi2, girazi rimwe randiratidza kuti mumba menyu mune mari inoita iyo 1000 US dollars, asi mari iyi yakavigwa nemurume wenyu asi ine mhemherero. Saka moba mari iyoyo tonoiyeresa, murume wenyu haaibvunze. Musatye, ndichafambira nyaya dzacho mumakomba echiedza umu. Areroya amai. Okay baba, ndinoita sekudaro. Saka amai, endei munogadzirira na9 tosangana pamusoro pedombo nhaika. Fambai, fambai, tsoka nevhu ngadzirwisane tione. E muzukuru, ndaona kuti uri kufara nhasi, ende washamisika zvakuru kwazvo kuti kosei nhasi wafembera. E muzukuru, ndanga ndinewe kapasowe, ndanga ndichifamba newe, saka ndaita tunhu twangu pasowe pako. Ah, makuru wani, haiwa, maita basa, ndotenda kwazvo. E tereleisa ke muzukuru, vanofamba nemirayiro yangu ke inini ndinovapa machena, asi kava vanozienza clever ke muzukuru, ndinovaratidza kuti makapusisisa zvokuti muzukuru. Giroria ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, sibi wewe, pamunoimba Giroria ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, sibi wewe. Dzamara vapfugama pamasowe. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Roko nachikombe. Ndikupe chanzi yekuvanyenga. Sipi sipi wewe, pamunoimba Giroria ngave